pamusoro idari ndauyawo nenyaya iri paitem 15 case number 182 of 26 inhau yeland district in Murungweni village. Nhau yakamhangarwa naBoniface Mutiswa akabatana naTinashe Mutiswa naJohn Mutiswa vachimhangarira Joseph Chivanga Chisvo naUrayai Maruza. Nyaya yakambonzwikwa musi wa4 July ikazoitwa site visit musi wa16 July. Ndiyo nhau yandauya nayo idare zvakare mama. Vauraya Matiza vafona kuseni vachiti mudzimai wavo akabatsirwa nemwana, saka vana kunda vari kukundikana kunge vari pano nhasi, asi vati vatuma vamwe vavo kuzovamirira. Vachisvo varipo vamagara kuseri muri mwaridzo inyaya vatumwa kuzomirira vaMarusi garei mati yapamberi. Yanero mumashino mashuru asanyadza udara anyadza udara karunde ndichiita report back takaenda panzvimbo ine gakava panzvimbo mumusha maMurungweni, asi nzvimbo iyi kuti titi musha maMurungweni inzvimbo yakabatana. Vanga varipo kufambirana navo makaenda kuside visit vaivepo voconfirma vakanga varipo, then from there takaverenga maminutes apo andofunga vese vari munhu vakanga varipo. Takatanga musangano wedu tiri paRware panoitirwa musangano. Panzvimbo iyoyo patakaitira meeting ndo panzvimbo pakatangira nzvimbo ine gakava. Takapa mukana kune vamhan'ari vanoitwa John Mutiswa naFunga John Mutiswa naTinashe. Vakatsanangurawo nzvimbo iyoyo vachiti nzvimbo yavo yavakapiwa yaishandiswa nababa vavo ikasara iri nhaka yavo, asi makore ekupiwa kwenzvimbo iyi vakanga vasinganyatsozivi. Asi mai vavo vanova mai Mutiswa ndo vakazotsanangura kuti nzvimbo iyi yakapiwa baba vavo mugore ra1969. Kwaiva kutaura kuti vakapiwa nzvimbo iyi mushure mokunge varamba kubhadhara mutero, vachiti handibhadhare mutero nokuti handina munda. So vakaenda kwaDA, hanzi DA ndokutuma vazimbiri kuti avape nzvimbo yavanoda. Saka ndokutsanangura kwakaita mai Mutiswa kuti vaMutiswa vanova murume wavo vakapiwa nzvimbo iyi, kudarikidza nokunge DA atuma vazimbiri kuti vape murume wavo nzvimbo panzvimbo pavanoda. Ndo mawanikwa akaitwa nzvimbo iyi mugore ra1969. Kwaive kupupura kwamai Mutiswa. Ndizvo here mai Mutiswa? Tabva ipapo takazonzwawo kuti rwemhuri yekwaChivhanga tapa vaMaruza kuti vataure. VaMaruza vakatsanangura vachiti handizivi chaita kuti ndimhan'arirwe nekuti jiraho yakaiswa handisi rini ndakaisa, asi jiraho rakaiswa nemusha wese wemaChivhanga. Saka inhau yakagarirwa pasi nemusha kuti jiraho riiswe. Mamusha maMaruza
ndokubva vati ndiri mudiki asi kutori nevakuru kumberi kwangu. Ndokubva vapa mukana mukuru womusha kuti anga achitaura. Ndizvo zvakaitika. Anzani mukuru womusha anzani Matthew ndiva vari apa kama Nasa vapo. Ndobva vati ini handingataure nokuti nhau yakaemerwa handisini. Ndakatungamira nhau iyoyo. Jiraho rakaiswa nemusha vachiita macontribution. Saka ikonde yakaitwa nemusha kuti jiraho rigoiswa. Saka handigone kunongedzerwa inini sedunga munhu kunzi ndine chandakakanganisa. Ndokubva tazobvunzawo mhosva yavachisvo. Vachisvo ndo vane guva rakapedzisira kuiswa panzvimbo iyi. Asi vachisvo zvekare mwana wemachivhanga. Guva iri rakaiswa muna 2025 muna October ndizvo. Pane guva iroro muna October ndo pakatanga mhirishonga yekuti vanhu pavaipinda napo pachinzi pamwe pacherwa makomba ekupfumvudza. Ndobva Jona Mutizwa atukirira mazwi akanga asina kururama. Ndobva pava nenoise. Asi ava vakaendera mberi vakaviga munhu wavo. Vakati sezvo inzvimbo yataita makuva, ndobva vaviga munhu wavo. Asi zvinotaridza kuti pamumbo watakazopiwa vekwachivhanga vakazoenda kunomhan'ara kumasabhu pachiitiko changa chaitika. Vakazotiburutsira maminitsi ekugara kwakaitwa musangano wacho pasi. Maminitsi acho takabva tapiwa ekuti vakagara pasi masabhuku vakakurukura maitikiro angaitwa nekupopota kwanga kwaita mwana John Mutizwa. Vachikumbira John Mutizwa akumbira ruregerero sezvo mhuri idzi dzakanga dzine ukama kubvira kare nakare. Vanhu vaigarisana mune zvakanaka. Asi zvinonzi musangano wacho hauna kubudira zvakanaka nekuti John Mutizwa haana kubvuma kumbira ruregerero uye haana kubvumirana nejudgment yakapiwa nemasabhuku akanga auya kuzoyananisa gakava racho. Kwakazoitazve mumwe mutauri mutauri akazotaura. Kwakazoya mushure Mateu Chivhanga kwakazotaura Jona Chivhanga. Jona Chivhanga akataurawo achiti nzvimbo iyi inzvimbo yakanga isiri yemunhu. Ndobva vatsanangura kuti yaive no man's land. Vakatsanangurazve vachiti minda yekwamaruza vakanongedzera yaiperera panoda kutangira Ruware. Vachiti vanhu vose vairima kusvika pakuperera paminda iyoyo. Ndobva patsanangura pachinzi paRuware pacho panova patanga takagara ndo pakanga pane chigomba chiripo paRuware. Paruware papo anzi ndo painyikirwa zviyo zvedoro raitwa rechivanhu zvingave zvechipo. Pamatombo akanga aripo ndobva panzi ndo paive nehari inova paibikirwa doro. Vatsanangura vachiti nzvimbo yaitoereswa yaikosheswa yakanga isiri nzvimbo yemunhu. Zvikava zvikazouya kukazoyanzi miners Chivhanga. Jona ariko here? Pamwe angati tataura zvisizvo. Kwakazoya miners Chivhanga. Ndokubva atiwo nzvimbo iyi ndakamboirima mugore ra2016. Ndapiwa naGogo Albert. Ndikapiwa kuti ndirime. Nzvimbo iyi yakanga isingashandiswi. Yakanga itongoro nzvimbo asi ndakangonzi ndishandisewo. Pandakakuti nzvimbo yacho pagova panochena. Ndobva pazotaura Thomas Chivhanga akati muna 1995 kusvika pana 2000 taichidzidza paZimbiru, taitumwa pano asi taichivinga asi ikopi yatakapiwa
Mtizwa. Akadarika. Tadarikisa kuno. Kana makabasa muti. Thomas. Mugore 1995 kusvika 2000 taidzidza paZimbabwe, taitumwa pano asi taichinga handi taichingouya tiri veukama hwedu tichidzidza pano taitumwa kuzotripana then mai Mutizwa vakazoendera mberi vakati takatanga kurima hazvo zvatsanangura takatanga kurima pano mugore 1969 tichipiwa patsanangura then sabhuku Maruza ndo vakazopedzisira vakati ndakamirira musha kwamaruza vakaita kuti mubvunzo vanobvunza vana kare vainongedzerwa minda mudzimba uye kumagarden ko zvavo zviri kupi umboo kuratidza kuti vakanongedzerwa ende zvinonzi zvave zviri nemaplak zvikwangwari zvaiswa paminda mimwe nemimwe so vakanga vachiita songe vari kubvunza kuti ko zvemhuri iyi vari kunongedzerwa kuti apazviperi zvavo kugormonzi manunyawa ese aripo sei vasina kutiratidza umboo nemaplak aiswa muminda panguva iyoyo yakuti vakagorera. Zvadaro takazokumbira umboo hwokupiwa kwakaitwa vaMutizwa nzvimbo. Umboo hwachona haunakwanisa kubuda tisingazivi kuti nhasi mazokwanisa kuuya neumboo nokuti makore acho ari kunzi vakapiwa nzvimbo hakuna munhu apiwa nzvimbo zvakanga zvisingarejistwe. Hatina chatauya nacho asi nzvimbo iyi minda yakapedzisira kupuhwa munda wedu isusu nemunda wakachitate nemunda wana Diki Chimukombero. Ndofunga muhurukuro aya tiringoda kuziva kuti umboo hwacho mauya nokuti muhurukuro makabuda muchiti magore ra1969 rakataurwa nzvimbo iyi makaipiwa panguva iyoyo nyika yakanga ichiri pasi peutongo hwavachena ndo pakataurwa chinzi paive naLDO akanga ari kutraining center uchitoti munhu wese akapiwa munhu aisapiwa paisingaiswe gandiwa paipiwa nzvimbo paiswa magandiwa munhu opiwa chikwangwani. Ndofunga zvesezvo zvakatsanangurika. Madhunduru chaiwo akapedzisira kuitwa 1960 kwese kwakaitwa madhunduru. Imwe nguva iyi hakuna kungoiswa madhunduru. Zvisinei changamire takazoendera mberi pakukurukura kwedu tichibvunza mhuri yese hakuna akapokana nazvo kuti nzvimbo iyi yakanga iri nzvimbo yakanga isina munhu vhakare, inzvimbo yaitirwa chivanhu. Asi chisina kuzobuda kuti chivanhu chaitirwa panzvimbo iyi chakazopera gore ripi izvozvo ndosina kuzobuda. Asi pakabuda mazwi ekunzi nekuda kwokuti paigara vakomana varwi vehondo mune ninga yavaichenge vachihwanda hondo yazonyanya kusviriridza ndo pakazoita kuti aitungamirira basa iroro rokunge nzvimbo iyoyo ichaereswa akazobva here muno muvhileji nekuda kwekurayiwa nevarungu nokuti nzvimbo yaihwandira vakomana varwi vehondo. Saka nzvimbo yakazosara isisina chivanhu chisisaitwe ndokubva yangosara yakadaro. Izvozvo hazvina akapoka nazvo musha. Sekuongorora kwatakaita sedare zviri pachena kubva muhurukuro dzakabuda kuti panguva iye tava nekuzvitonga kuzere panguva yemadiro kuti vanhu vakanga kungobata pavabata ndo zvinotaridza kuti nguva pakuda kwedzodzi pane pakazopananwa nzvimbo. VaMutizwa zviri pachena kuti vakazosvikawo pakutora nzvimbo iyoyo vachiitoro kuita yavo
asi zvinhu zvakanga zvisina mapepa, zvinhu zvanga zvazvo kungopanana pachawo, nokuti zvakabuda muhurukuro yekuti pana akamborima nzvimbo iyoyo akanzi naBaba Mutizwa, ko uri kurima panzvimbo panga. Zvikazobudazve muhurukuro yakataurwa uchidzi pakazoiswa mapadho, pachiiswa padho painzi painyenyeredzwa nzvimbo ichinzi ndeyavaMutizwa. Saka mashoko ayo nguva ikaiswa mapadho vakombe vakanga varipo. Zvikabuda pachena kuti nzvimbo iyi kuri kunzi kupiwa munda zviri pamurawo. Tafamba taona haisi nzvimbo inganzi munhu apiwa nzvimbo zviri pamurawo, nokuti nzvimbo ine matombo uye nzvimbo ine vhari. Uku kwacho kanzvimbo kakamanikana kangagona kurimika asi kangangorimika mumatombo kari mujinga megomo. Ndobva zvabuda zvemuhurukuro kunzi makuva emachivhanga takamaona uye mazhinji anotaridza kuti mamwe acho ndeyakare. Pamakuva mamwe ari makore ekuma 2000 Baba Mutizwa vasati vafa, pakabuda shoko raitaridza kuti zvimwe zvese zvaiitika izvi Baba Mutizwa vanhu ava vaikurukudzana zvakanaka, kuti nokuti pane shoko rakambobuda kuti pakamboda kuti Gakava vana baba vaibva vati vana isudurukai vana baba votaurirana voita zvinhu zvavo mukutaurirana. Saka kwakanga kusina bopoto raiitika. Saka isusu mumuongoro dzatakazoita ndezvekuti mugore rakazofa vaMutizwa igore ra2023 ndobva tazoona kuti ava kwachivhanga vavo vachikontinya nemaitiro avo ekuiga vanhu ipapo 2025 ndopakabva patangira bopoto, nekuti ava vana vanga vasara baba vasisi. Ndobva pazobudazve point yekuti Tinashe ane chinzvimbo chaakatengesa pedyo nemakuva acho atiri kutaura iwayo, akapupura kuti hapana asina kutengesa. Saka Gakava pakati pemhuri mbiri rakubvira kuti pakuru hapachisina, uye nepane imwe nzvimbo yakatotengeswa zvakapupurwa neakatengeswa kuti ndakatengesa, munhu wese hapana asina kutengesa. Ndo nhau maonero atakazviita isu, mafambiro atakaita sedare, tisingazivi kuti pane anopokana here nezvandakurukura, kana pane zvandasirira, kana kuti pane zvandawedzeredza. Inini nzvimbo handina kutengesa. Vhidhiyo ndinayo ndakatokutora uchitaura wakapamira kuti ndakatengesa. Ndakataura ndichiti hapana ana baba vasina kutengesa. Aiwa, nzvimbo ndobva wakongomira uchiti ndakatengesa pana. Wachida munhu wacho. Munhu wacho hapana. Ndicharusa ipapo. Mataurirwo akaitwa neuyu kuti hapana asina kutengesa. Akataura achitopindura achiti ivo vaita they were alleging kuti wakatengesa. Takaona muchimira panapa. Ndobva ati minda yenyu kana kwenyu kwese uko vanhu varimo ava makati vatengesera, saka hapana asina kutengesa. Ndo matauriro akaita, kwete kuti akataura achiti ndakatengesa nekuti hapana asina kutengesa. Pane vamwe nechekutaurira. Ndizokutaura ndinacho. Thomas ataura kuti akatumwa ipapo 95. Thomas akatouya kubva kumusha paakanga ari kwambuya ake kwaMutoko. Akauya ari mwana mudiki. Handiti yakaitwa side visit. Ikapiwa nguva yese yekuti vanhu vakurukure. Saka munoma hatichada mapoints mamwe. Otherwise kungoda zvinogona kunge zvasarira mumaminutes nekubvuma kuti zviri maminutes aya ari kutaura here zvakaitika kana kuti kwete. Kuti katanga futi kuti chikurukure pano hatipedzi. Vane zvimwe zvavanoti zvakasiyirirwa mumaminutes. Pane pangapachine mabhuku handambonzwa munhu akambotaurawo sava vanga vari kansera wakombe. Ndo vakataura zvekuisa mapadho, vakati taiisa mapadho kuti tinyenyeredza munda wataichiti ndewa vaMutizwa.
hausi wedu chete wakanyererwa. Minda yese yakaiswa kunze kwemapata kwete kuti wedu wakanzi ndiwosiwa. Minda wokupedzisira wana dhiki wakasiyiwa kunze, wedu ukasiyiwa kunze, ukakatazwa wakasiyiwa kunze. Ndo minda mitatu iyoyo ine mutauro wakatadzwa chaiwo nemutauro izvozvi nhasi. Newedu uyu une mutauro nhasi. Jona atotaurwa kunzi nini akanoripotera inini nenyaya yemunda atori neimwe nyaya yangu anakatadzwa yeminda iyoyi. Minda wangu inini ndokwakatadzwa yapinda muna we wana dhiki vakatengesa usokapera wedu takasiya nzvimbo iyoyi yavari kuramba semhuri kuti vakafenza semhuri vachifenza chii. Ine ndokumbira vanhu vachivhanga vanhu vanoziva upenyu hwedu tichirarama vazouya panai. Kunguva yavari kutumwa vana vasina nhoroondo yavanoziva, asi tichangotenda zvabuda pamusoro mambo because ivhu harirwirwe totenda. ndambonzwa muchiti hatichatauuri zvakambotaurika nekuti takamboenda tikanoona nzvimbo. Ndoda kuti tingobatsirana nemhuri yokwamutizwa tati takambotaura kuti mhuri imwe chero pavakambotengesa kare vana baba vedu vakambotora vakavagara navo pasi vakavatsanangurira ifa hatengeswa ende pavakatengesa hapatengeswa. Iri kutaurwa nyaya yekwakatazwa ingawo echechi yabuda nevabhoni mukatasa mamiredzi bhoni wacho arimo inzvimbo dzakatosiyana patino more than 5 kilometers nenzvimbo dzatiri kutaura. Inhau yavo yechechi nemukoma wangu vanopinda chechi nechete yavakamhangarirwa ivo vari tu. Saka tiri kuti zvinhu zvipinde zvekuchechi zvouya kumumhuri tichikura zera redu rinobvira rakafudzira mombe munda madhikutaura nongochitonyeba saka ndaukana ndatama tora hezvinhu musapindurane. Munhu wese anengaitaura kanangaende kuna mambo andaupindura anopindura kanangana nekuna mambo. Hatasi kuti munge muchipindurana ende taisa kuti kana nyaya yehosaid visit zvizhinji zvinosiyiwa kupi ikoko nokuti vanhu vanenge vakaungana ikoko paiti mawitness uyai neake vemumusho vakungoona kuti zvii zviri kuitika vachiita se vachitaura unokwatei taisa kuti kaka vazhinji vinekutwa kupi notwa ikoko. So panapa zvongachiverengwa pamaminutes ekuside visit ndizvo here zvakaitika musi wacho. Inini zvangu zvokuti isusu we are outnumbered. Ndofunga ndokuona tiri vana ava vanhu vaita vanhu vakuru mukatibvunza vakomba vanazokutaurira kuti munda ndewedu. Vakauya kuside visit vakaswera toona kuti makuva avo kugoma hatinei nako munda medu umu mukuita mutauro. Saka iye zvinezvi kana zviri zvokungonzi teerera zvangu inini tongoteerera sekutaura kwamukuita. Inini ndakapindira kumunda mangu pakatiswa jurawo mukaiswa guva munda mangu matauro ndekuti makaswaona guva rakaiswa munda rakatukwa padhuze apa pamunda rakateera mamwe makuva here guva iroro hamuna kutaura izvozvo muri kutonga inini ringarataurwa ndanziguva rakaiswa kune distance yakakura sei vakatopinda mumunda guva ritori rakatsamirana nedombo mumunda. Tikatarisa pane nzira tikada kutarisa kuti tikatobva kufa guva rakatsamirana nedombo nzvimbo yacho yatiri kutaura tinge tichitotaura nzvimbo inenge ingangoita mamita 10 kubva kune mamwe makuva here kwete kubva kune mamwe makuva nzvimbo yatiri kuklema tichiti munda tichiti road pakatika toti road pakati toti chikwidze kuchikomo kwacho kune matombo hatingambodari tingati more than 10 meters. Kune makuva aya pane 30 or more kachinzvimbo kakatoti 30 or more meters ndokakakakurwa so kaikaongo kamira ndikakumbira mamba vanokona kubva kuiswa jurahoro kwekwe tingataura kuti zvitii zvesimeti here because manje manje zvichingoperezva vanotengesa vanhu we know these people
hatisi kutaura zvekuti tapinda mudare kana mambo chinoshamisa ndechekuti kana tauya kuside visit ka tatora mukana wekuti tinyatsokupai nguva yakasununguka. Zvino kana mati side visit yaiitwa modzokazve mudare makuda futi nguva zvinozoshanda here? Zvinoshanda here? Modzoka kudare mobva mati we were outnumbered. Saka mambo waifanira kudii? Hatitomborega kuzvitaura zvekuti but mambo waifanira kudii? ndini mukuru pane zvinhu aiwa I think makuda kundidherera ndati mambo waifanira kudii? Ndakati tiri kusimuka kuuya paground kunganidzai vanhu venyu imini ouya mudare wobva wati we were outnumbered. Ndini ndaifanira kudii inini? Mefano mako kamunhu wese anokusapota wese ane history nenyu wese anoziva nezvanyu nezvenyonga aripo kunzi ane uside visit kuti tiende padhuze nevanhu. zvoite tingatinzwe mambo asi vanhu vacho nevari kumusha uko hatizive zvinokuita because vanhu vatotya kuwitnesa kana kutaura. Imimi muri kutya imimi rwavisi saka tozvimirire but vanhu vapedza kuti awitneseka awitnese so anoti ai handiigoni ina handiigoni. ainotanga kugarwa pasi nhasi hani nyaya yakagarwa pasi nemasabhuku muna October 2025 ndizvo here? Dai ndati nyaya inogarwa pasi nemasabhuku October 2025 pakagarirwa nemasabhuku ndepekuti wangu sabhuku chayanga asipo hatisiri vabvunze masabhuku acho akanga vari tinoswerera tiitaisa umbowo nezvekutaurika ka nezvekubuda pamaminitsi akaitwa kuside visit nezvaimboitika zvoratidza nzvimbo ndekwachivhanga. Takatarisa nhoroondo yenyaya dzodzi zvaimbotaurika kugamba musangano yaimboitwa nekuside visit nekuita sei zvinobuda pachena kuti nzvimbo ndekwachivhanga ende dare painosvika kudecide kuti handiri kuside visit kune kuri kuti pasha anozoti ndashaya kutakura unhu anoyafuna handi padhuze nechi handi padhuze nevanhu vanoyazotaura vanyazikurukura kuti kwaitwa side visit todzanga kuti tandiri vashoma tandiri chiya hatizvitarisire sedare tiendesa panouya kuside visit ndokubva wapera nyaya yese kupi iko kana muchidoko vanhu vachikurukura kudoka vanhu vachikurukura so zvichibuda side visit yakaendwa nezvakambobuda zvoratidza zvikwete kwachivhanga. Ndino mambo kana anomuonerawo pati nezvazvikuratidza zvakanaka. I think ndo zvinhu zvatiri kungonzwa zvakabuda kumaminitsi akabva kuside visit kwamuri kubva because point hombe yataurika panapa ndeyekuti makuva mazhinji ari apa ndekwachivhanga. Vekwachivhanga ndo vakagara pasi semusha vakatanga kuisa jurahoro panzvimbo iyi kuti vaichengetedze. Kubva zvanzi patakaitira meeting nekune village yamurungweni kutori kure ando zvamataura iri kuita yemaruza ndo yekwachivhanga ndo painogumira yange kanzi ndo painoperera because manzwa ndopatangira nyaya panhu pamuri kutaura nezvapo hakutombori kuvillage yamurungweni nditauro kwazimbiru muno musha unonzi wazimbiru hauna sabhuku anonzi apa ndepasabhuku usho vanhu vakangodyara wazimbiru ari kuko mumwe ari kwakoko kuno kwasiya donakwamurungwenizvimbo inatsonzi iyi nzvimbo ndeyasabhuku ningi iyi zipewo zvakabuda tinzwe maonero enyu kuti munoti udiyapo nzvimbo iyi yakaoneka kunzi musakagara nasabhuku ese tikaoneka kuti nzvimbo iyi ndokamarizo sabhuku sakatenderana ndekwani ukamarusa ndokwachivhanga ndokwachivhanga komurungweni pamusoro imamo patakaitwa files visit zvakataurwa zvikaonesana ndozvaverengwa zvokuti magara aita nzvimbo asi nzvimbo ndeyani zvokubudawo zvakaita nzvimbo zvabuda mudare veliwe
Apo pakati pasite visit mamusipo. Saka ndoba ndiri kuti imimi nezvakabuda muri kuti nzvimbo ndeani? Ipaiva vekuvachivanga nzvimbo yacho. Saka inini handina handina sabhuku in short. Uri kuudza mambo here kuti hauna sabhuku? Sabhuku chaiye uyu ndibaba kwandiri inini. Ari kutondiramba kuti chamunonzwisisai matongero ematunhu kuti anofamba sei. Handiti mambo havashande vega, mambo anoshanda nemasabhuku, mambo anoshanda naheadman. Masabhuku acho ndo vakagara pasi, ndo ziso ramambo vari mudunhu, ndo vari panzvimbo. Kana masabhuku acho achigara pasi obva ati mambo nzvimbo iyi ndeyekwachivhanga, ini mambo ndobva ndauya ndobva ndati kwete handizvo. Vanogona kubvunza zvakare kuti mambo zvamaakuita nharo muchiramba izvi mazviwana kupi? Isu tirisu maziso enyu anogara ari kumusha. Zvabva kwamuri. Usati zvabva kwandiri. Ukati zvabva kwandiri ndokuripisa. Zvazvadaro. Ita zvakabva kudare ratakagara pasi. Zvazvadaro ndezvekuti ini ndinenge ndiri kuchinja matauriro. Iyo mhuri yacho kwachivhanga. Munhu akanga ari sabhuku azogarwa azotorwa azonesiwa nevava vachipinda. Vana vake chaivo chaivo vari kutozviramba vari kutoziva kuti nzvimbo ndeyedu isusu. Havauye kwandiri nini. Asi munhu asi nhaiwo kutiswa tatarisa nzvimbo tine misha 1 2 3 takatarisa nenzvimbo yatakusvika kujirawo pakatengeswa kapane misha 3 yakatengeswa nababa makuti nababa ndoba tachipindazve mukati ava ndobva vachiisa jirawo katika nzvimbo yacho kuramba chipero chitengeswa asi nzvimbo iyi ndoba ngatigumire ngatisungei ndapedza Babakombe makadini. Iko na watu wawili.